Ndikutoda. Kuichechi here kana kuti isatanism here hatisi kuchaziva chii chaikuitika. Tiri kurwadziwa neupenyu 9 months to $90. Anorenda here kutenga magetsi nekutenga bhurugwa. 3 weeks ago akachata ina handizvizivi. Ndini baba wake ndiripo. Asi nora kuti adult haachandifonera haachafonera baba kuti baba makadini hatichafonera neadult. Age of majority pamakuna ndifuti inoapply. Upenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko wakanditi mari yenyu baba tiripo mwanangu kana muchifarawo tokona kuziva iwo ndinetwa Shepherd Magorimbo. Munobva kuedza. Alright. Nyaya takamirira panapa ndeyei? Nyaya takamirira pana yakamira vanhu vese vakati wandei inyaya yechechi iri pano iri kuita zviro zvisina kunaka pavanamati kana kuti mukunamata varasa chinamati vari kusenzesa vana vari kutora vana vachivashandisa vachiti vana kana vapinda muchechimo vanobva vanzi siyanai nehama dzenyu dzava dzekuchechi mabiological fathers nemabiological mothers anonzi no siyanai navo hama dzenyu dzava kuchechi saka vano marokesheni vane dzimba dzavanorenda dzavanoti masafe houses yekuti dzimba dzinoiswa vana vechisikana vechikadzi vachigara ikoko kune anonzi matroni ipapapa anonzi memory ndiye matroni wedzimba dzodzidzo woita futi imwe inonzi safe house inochengetwa vanhurume dzese dzimba dzodzidzi dzinenge dzichichengetwa nememory but ari kuita mabasa esa pastor wacho anonzi Philip Zinyama even nababa wake anosekita general Lucky Zinyama ndo vari kuita basa iro even vikini ninge aripo futi panyaya iyoyo anoitwa Tabith mukadzi wasekita general waLucky Zinyama Tabith wacho arimo mukubatsira pakuchengetedza vana vanenge vabva muchechi vachichengetedzwa anobatsirawo ende Tabith wacho tikada kumutarisa anoabhusa ndidirector wezou asi ariko anoabhusa etimes anoabhusa mota yezou achiita mabasa iwayo ekuabhusa vana even anonge achifamba achienda kuma-safe houses ikoko nemotikari ndakasangana naye inini kwamarange mwana wangu aiswa kunonzi kusafe house kwamarange ikoko aine mota yezou zvoda kuti mota yezou iri kuabhuswa kai tombomira zvemota yezou imi mati mune mwana yes vana vairi vana vese vari kuchechi iyi hongu vakazosvika pakupinda muchechi zvanga zvafamba sei kuri kupinda vana vakangobvira kupinda kubva vari vadiki ndo chechi avapinda saka ndakambopindawo muchechi imomo ndobva ndabuda asi zvinhu zvakatanga kupiringishana pakashaya pastor wechechi pakashaya pakaza take over secretary general anonzi Lucky Zinyama netimu yake nevana vake Ngoni Zinyama Philip Zinyama nemukadzi wake Tabitha Zinyama nevanonzi ana makwindi ndo vakatanga kuita kufoma zvinhu zvemacounts pachechi apa vari kuita zvemacounts pachechi apa mune vanhu here mune vanhu vana venyu vanogona kunge vatorimowo vanogona kunge vatorimowo makapedzisa kuona nevana venyu rini ndatone more than 3 years vana nemakore mangana mwane 26 mwane 21 but hamuonere kuti vana vari kutorwa vava ma-adults vari kuti ma-adults because munhu ari above 18 pane vari below 18 here vari kutorwawo pana vari below 18 hongu
vari vamwe vari below 18 vari kutorwa vari ma9 years ma10 years even chero mukataura nyaya yekuti maadults handiti asina kuipa ba asi zvinoreva kuti adult haachandifonera haachafonera baba kuti baba makadini hatichafonera naadult hatichafonera kuti baba makadini baba mhorei apafanira mzikapa kundisamhurisa baba kuna mama yako handisi kumurambidza ine kuti decision yanenge atora asi ngatimhurisanika semanzwisiro enyu justification yekuti vanzi havachaita ukama nemi inenge iri pai idzidziso iri kubva mubhaibheri idzidziso yavo here titikuiti hakuna dzidziso yakadaro idzidziso yevanhu hakuna dzidziso yakadaro mubhaibheri mune dzidziso yakanaka yerudo yerudo tinoyokwa even pauro achiparidzira vanhingini vateveri vake achiti ndikauya vhangeri ndikuparidzira iri mukaona ndadzoka ndapesana nevhangeri irori ndirambei ava vakatadza kuramba nai vanhu vemucommunity ndozvikuitika here izvi kana kuti makadi zvenyu tiripo makadi zvenyu zita munoiti vanhu ini ndinoiswa nyasha manyukire nyaya iyi munoinzwiso sei yakambokuafekta iwo zvakanyanya chaizvo nekuti inini ndiri neighbor wavo saneighbor donongodzai inini chechi painondirwadza nepandinonzwa kutya nayo chekutanga ndechekuti vanoti iwewe mubereki kana wakapinda muchechi imomo pamwe chete nevana vako ipapo vanhu toti unenge wakatanga kupinda vanyika vachiri vapenyu pavakafa wanyika chechi yakenge yakunzi spiritual movement yakachinjwa zita kubva ipapo peke pakunzi kana uine mwana ari imomo ukaona iwewe mutemo uri imomo usisaenderani newe wobuda chechi wabuda chechi kudaro mwana wako akasara imomo zvava zvanzi asisiri mwana wako nekuti iwewe waane madhimoni nekuti wakaramba kuteedzera mutemo yemuno muchechi. Number 2, mune vasikana nevakomana vana vanoenda hanzi kunogara kuguest house kuna nyanyadzi vanogara namemory vana ivavo mukavanzwa vachirohwa pachechi apa kumanheru munonzwa tsitsi vachibhurwa kwete zvekudaro zvokuti wega unonzwa tsitsi kuti wachienda wachifamba netumatini hanzi tiri kutengesa hanzi chi masipaisi nemazai akaboreswa iwe ukatengesa dowi makesi redowi nemaningiri mabhodho 12 2 ndo ako mamwe ese ndamufundisi mwana iyeye vanenge vachiroverwe hanzi zvoni waramba kuteerera wafamba nemukomana idiscipline saka discipline yacho pane age inobvumirwa kurohwa yakabatwa hembe kozoita imwe yekuti unorohwa here wakabata hembe wakaita yekudhonza hembe kudai mwana achirohwa. Alright, vana vapa vanotorwa vabereki vanenge vari kupi because ndikuedza kufunga kuti mwana anotorwa sei. Vabereki vavo kazhinji kacho baba kana wasisaendi kuchechi koko munosara mai. Amai ndio vasara imomo ivo vazanzi vana havachaendi kudzimba vakugara kuguest house ndoko vanenge vakugara vari. But kana vana vari below 18 kazvakangofana nekubiwa kwevana mwana kanzi achadzoka kuba zvakafanana nekukidnapwa kana kubii ichocho ndo chinonzi chokwadi. Saka matanho api amakambotorwa sevabereki kana munoonawo vabereki vachitora because ndoda kunzwisa kuti mwana anotorwa sei. Isusu senharaunda hataitora matanho ekuti matanho hatingatori nekuti isusu dzimweni dzenguva tingagone kutaura but munhu ane vana variko waibva wati dzimweni dzenguva akauya kuzoti ndipe mwana wangu zvakafanana neamai vane vaigara pamusoro pavakauya vachiti kune mwana wavo hese zvikanzi imi ndisiyei mune madhimoni siyana ineni nemwana vavo nyakuberekwa ivo vakarohwa vakatombodzimara vaendesana nemwana wavo kukoti nemwana wavo saka chine chiri chichinzi chii ichocho. Pane mubereki ari panapa ane mwana akatorwa ndavauya vamboti because tikaramba tichitaura tisiri kunzwa munhu ane mwana akatorwa. Inini ndinonzi Lucia Mutanguro ndini mai Magorimbo ndine vana 2 mukomana nemusikana tinaye naSeoma vari imomo muchechi imomo ndo metanga atinaye ane 26 years takapinda varori vadiki ndakauya pano 98 ari muchechi echiyamwa tinaye Seoma asati atozvarwa Seoma takatomuzvarira pano iyozvi ane 2021 ipapo
tongoti 2021 ndo patakatanga kusatotaurirana nawo. Inini last year muna Machi sio mandakatoenda kumarange kwaanga ari ikoko echitotaura kuti aiwa inini handisiri mwana wakwamagorimbo. Inini ndikati usiri mwana wakwamagorimbo sei? Wawe kwazinyama here iwo ndawe kuchechi. Ndikati zvinorewechi ndo zvamuri kudzidziswa. Bozi wanga kuchitaura kuti musatifonere fanikati naye akataura musandifonere musauye pano kubasa kwako kumunandi kwainoshandiswa ikoko. Musandifonere musataura neni baba asandifonere mimi mai musandifonere Ruvimba asandifonere hanzvadzi yake yakamudzidzisa futi kuti asvike form 6. Zvinorwadza sei izvozvo? 9 months vakutape vana vedu umu. Takavarowedzera Reverend Nyika vachiripo iri vhangeri rinodadisa rerudo rehunhu rine upenyu. Munhu wese aifara neshoko raReverend Nyika panapa. But pakazoiswa Philip Reverend Nyika vafa iri hondo kunyatsoziva kuti ichechi here kana kuti isatanism here hatisi kuchaziva chii chaikuitika. Tiri kurwadziwa neupenyu. 9 months munhu wataura kuti ndeve vakushandisa vana vedu. 9 months ndakatakura kwakuzotora ane kuma 2021 atovako manje. Ini havachandichengeti kana ini handidi vandichengete nokuti havasi kutowane tumari twacho twavari kupiwa kumunandiko tushoma. But kunoti mai muri sei, baba muri sei, sisi muri sei, vakamudzise kuti aite form 6 tinayo uyu. Haatotaura ndotomusataura nene kuti munonditadzise kunamata. Chirudzi kuti unorambe wabereki. Ndo dzidziso yacho, ndo rudo rwacho. Reverend Nyika vaitidzise rudo. Kuti rudo ndio upenyu, pasina rudo hauna Mwari. Havana rudo kungoshamarara madare anongoti ngwere varimo muchechi. Bozi rudo ndio zvinoitiendesa kudenga. Mwari rudo. Kana usina rudo unoende kuchechi kudenga ripi? Titadzungaira neupenyu hwevanhu vari umu. Tekushati satanism here because unotocheka vanhu vanonzi musataura nehama, musavafonere musataura nawo. Chirudzi ichocho nyika ipi? Chinamato chipi? Kungadai vanhu vachanamata here. Haisi chechi yekunoendeswa vanhu kudenga, kutoendeswa vana vedu kugehena. Ehe 2021 pakazenge pane Reverend Nyika wakafa 2020 ndo pakafa Reverend Nyika ndo panga pakunetse covid paya. Saka ini ndo pandakazorega 2021 ndo pandakazonyatsokurega covid yanetsa yakutonetsa kwakuti toona kuti zviri nanditosiye chechi plus nezvakungoitwa zvacho zvakazvisandifadzi ndikati regai ndipinde imwe chechi ndo zvese inini vangu fanika mukomana akatotaura kuti musandifonere musataura neni kuti munonditadzise kunamata, munonditadzise nzira yangu. Ndikati nzira yakunamata nokuti ndotaura newe nekufonera chindifonera handisi kude sauti yako ini bozi kumari twanopuwa pamunandi tunochemedza kuti mwana here akaite form 6 to ma $90 anorenda here kutenge magetsi nekutenge bhurukwa. Hapana, but angoshanda nhando kushandiswa. Saka ine handitodise ndira kichandoda upenyu kwari hune upenyu hwaumwari ndo hwandinoda pamwana wangu. Ndiripo Makasimba here. Ndiripo munoitwa wani? Ndoitwa Kingdom Nyika. Mukatisonangure manzwisiro amunoitwa nyaya iri panapa. Right. Nditange ndapa a brief history mbijana. Zvinoitika panapa ndezvekuti chechi payakatanga baba vangu ndivo vaitungamirira chechi iyoyi and vazoshaya system yakachinja lakumozonyamaisa mwana wakanonzi Philip. Tikunyanya kuchema mabereki haizi age yevana kwete. Isi tiri kuti makuna avari kutiitira muZimbabwe makuna hazine ine age makuna chaiwo because hapana mwana anotuka mubereki, hapana mwana wechechi anouya achiti baba havazi vake. For example, mwana wangu inini third born yangu akaroorwa nemwana waazinyama vacho. Ndakanda naye kudare kwa Chief Soswe. He claimed in front of the chief kuti inini handisi baba vake, haasi makuna here iwayo. Akatuka mai vake kuti muri hure mune madhimoni. Ndo zvakazondiendesa kwa Chief Soswe nodoko kuti vanhu ava vari kuita makuna vakutodzidzisa nokuchikora brains evana vadiki zvokuti vahombe kaizvi age of majority pamakuna ndifuti inoapply. Both akataura zvimwe zvaitaurika last week muchechi imomo. Murora anotaura neamwene
kuti naye imimi makapedzera kurara munhu wakatenga kurara naye murume ndiani muupenyu hwenyu muchechi hazi makuna kuna iwayo. Saka isisu manje tiri kuti semhuri yeZimbabwe ngauye tsigirane nesu kuti makuna kuna hatiadi. Because judgment ya Chief Hloswe ndakaendesa ku His Excellency President E.D. Mnangagwa vakandipa return copy. Ndakaendesa kuna General Matanga vakandipa return copy. Ndakaendesa ku Council of Chiefs vakandipa return copy. Kwakaitwa ma-inquiries muna December akapera musi 29 December akaitwa ne-police intelligence vari ve-province. Hatisati taziva kuti what was the outcome. Problem yechechi makuna zvavanoitwa hazvitwe nemuZimbabwe. Hatizivi kuti zviri kupi, hatitozivi. Saka mwana wenyu imimi ari kupi izvezvo? Mwana wangu murora wavo vanaye mukoma wangu mumba medu takaberekwa tiri vakomana vaviri. Saka vana vemukoma wangu 2 vakasara vainavo. Izvozvi 3 weeks ago akachata ina handizvizivi. Ndini baba wake ndiripo. Akanorora mwana wangu ndiri mhofu musiyamwe. Vakatora chero mhofu musiyamwe womuchechi umu zvikazi ndiye baba vake. Handizivi kuti what type of culture iri kudzidziswa muZimbabwe nevanhu ivava. Nokuti mwana wangu inini akapiwa mumwe munhu anonzi musiyamwa akatenda kwatezvara. Handizivi kuti tezvara wacho ari kufungei. Akasvika pakuchata. Handizvizive. Ndakangoona pamastatus avo kuti hazvishuwa azochata. Isi sinonzi tine madhimoni. Mati? Hapana akanga ariko. Ukama hwekwamai vake vakanga vasipo. Ukama hwedu isisu hwakanyika akanga asipo. Vake ndeivavava. Hanzvadzi yake inomutedzera ndiye 1 chete wainaye ikoko. Zvokuti zvinoitwa apa kapa mashura. Ye mwana munombotaura naye here kana pafoni kana never. Makapedzisira naye rini? Some 3 years ago. Munonzwa sei manje nezviri kuitika izvi? Ndinorwadziwa. Because ukama hunokosha panyika ndana Tezvara nevakwasha. Vanhu ava vakwasha vangu. Ini ndinova respecta sevakwasha vangu. Kunyange ivo vasingandi respect but I keep my respect. But chandisingadi kwavari inini idzidziso yavari kupa vana vedu. Ndosaka tichiti makuna. Zvoti kabata zveedya tinosiya makuna paside. Asi kuba age hapana here vana vadiki vari kutorwa vari below 18? Vakatowandisa. Vane masafe houses avo muna Nyanyadzi. Mamwe ari kuna First. Hapana here pane umbowo here unoratidza izvozvo wekuti tinokwanisa vanhu vasazongoti tiri kutaura? Hongu umbowo huripo. Social welfare is involved. Vakatosungwa mari mwezi raya. Nokuti vamwe vacho vakuru vechechi vatori kujeri izvozvi. Vaisungirwa nyaya iyoyi? Vaisungirwa nyaya iyoyi yevana nesocial welfare. Maida basa? Tiripo makadi zvenyu? Tiripo. Ndonzi Bernard Machado. Chekutanga ndotanga ndakukumbirai kuti nguva yenyu ndoshoma. Munogona kuipamidzira here kusvika na pazvinoita kuti vanhu vese vapedze kutaura? Aiwa kana zvakadaro tawirirana ipapo. Kereke iyi yakanga iri kereke asi ezvinhu zvaichazi kereke. 2020 pakashayika Reverend Nyika ndo pakaenda zvinhu zvese musango. Vakatombosungisa ivava vari kuzviti vari kutungamira chechi, vakatombosungisa Kativhu Innocent nemukadzi wake achiti ava difoma kudare, vakadyiwa nedare. Zvikanzi protocol yavakaisa yekuti vari kuti Philips nyama ndiye Reverend handiyo. Asi inini zvangu ndakanetsa nawo nenyaya yemwana. Mhuri yakatoparara. Ndakatosiyana nemudzimai. Ndikatotora umwe. Ndakaona ndikaregedza kutora umwe ndoita mombe yemashanga. Bozi ndakurara mubhawa, ndakusaya kumba, hakana kugeza kwangu ndikanoda izvi ndikada kutedzera izvi ndikarwadziwa zvinondikanganisa. Saka my life is going on. Vanotora vana. Vanogona kuzviramba, vanogona kusiyasa asi vanotora vana. Ini nditori nemwana wangu wandakatozosalveja kubva ikoko. Ende vari grade 7. Is a minor. Akatorarama yavanoti havaiti safe house.
vanoiti mission house zvekuti he can tell you the stories zvavaita ikoko. Vanopreacha gospel ratisingazive isusu, risingazikani nyangwe munhu asinaenda kuchechi, rekuti kudza baba vanamai vako kariyo kakaimbwa grade 1 nemunhu wese asina mbobvira aenda kuchechi akakaimba kare. But iwo kawataura kuti kudza baba namai vako vanoti hatitoda kugara panyika, toda kuenda kudenga. Ndo defense yavanoita panyaya yekukudza baba namai vavo, kuparadzanisa mhuri, vanoparadzanisa mhuri. Ndikadai zvichita tichitaura nemazita tinotoadoma. Kune anonzi Mushonga akasiyana nemudzimai nenyaya yekereke iyoyi. Chakaitika ndechekuti hama yamai Mushonga yakashayika, mari isina kuita zvakanaka semanzwiro andakaita. Zvikanzi naMushonga bheta ndiende nini kuti zviite umbo hwakati tsigirei. Mai Mushonga akubvunzwa kuti murume ari kupi, zvikaramba kuita zvakanaka. Mushonga akadzingwa mukereke, Mushonga is in South Africa. Akatoenda akatosiyana nemhuri, but ukatovabvunza kuti ndinonzi mai Mushonga. Tina anonzi Nomo Zinyama, ini ndoti friend yangu from the age of 7 to today we are friends. Akatozosiyana nemukadzi akasungirwa dzinyaya dzemaintenance, vachitoita kuti mwana ane 18 years abhadharirwe maintenance, achiti baba hawasi kuchengeta maintenance. Akatosungirwa nyaya yakatika kwa Marange nenyaya yevakuru vechechi vavo. Vakatiza nemukadzi waNomo aenda kunochema mai vake kunhamo. Saka zvikutora kunzi makuna ndowirirana nazvo, nokuti ambuya vaNomo vakafa. Ini shamwari yaNomo ndikati ndambuya wangu, ndikatoparticipate wakumupawo mari bhazi yekuti aende. But Luckmore Zinyama akanotiza nemukadzi waNomo, nhamo yapera kuti vanhu vagare padare remusha kuti ndozvaitika panapa vaite way forward. Mukadzi waNomo nemukoma wake vanonzi Maiferume vakabva vatizwa navo kubva kubocha kusvika nawo kuno kumarondera. Nyaya ikatonetsa, hanzvadzi dzavo dzikatouya dzikapindira. Zvakaitika incident yakatoitika, tikatozomboenda kuCID tikatonopa ripoti yekuti ndo zviri kuitika izvi, but tanga tisina chinonyatsotsigisa kuti nyaya yedu iite zvakanaka. Mwana wangu akazouya, ndakamubhadhariswa maintenance for no apparent reason. Ari pa maintenance ndika apply access kucourt, mapapers acho ndinawo. Luckmore Zinyama ndiye muridzi welawyer rinonzi Masawi. Harisi lawyer rechechi, ilawyer refamily. Rakarepresenta mukadzi wangu kuti ndidinayiwe access. Ndikatodinayiwa access yekuti kuona mwana chete. Zvikatofamba zvakadaro. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu tiri kufunga kuti ichechi. Haisi chechi, chinhu chemhuri ichi. Vari kuchinja chechi kuita chinhu izi baba Luckmore Zinyama, Philip Ngoni Zinyama, Munopa Zinyama, including amai vacho. Amai vacho vari kutosiyiwa, but inini maonero angu ndo mastermind venyaya dzacho dzese idzodzo. Ndo vari kuronga zvese zvikuitika zvekuti Tabeth Zinyama, because kuti ndidaro ini ndeyekuti pandakanetsana neanga ari mudzimai wangu, nenyaya yemunda wairimwa namai vangu inini, kamuti ko iwo wakasiyana neni, seri kurima munda wamai vangu. Akafonera mai Zinyama ndiri kupolisi. Saka ndo vari kugadzira, ndo vari kudhonza mastrings ese. Saka the issue is not about the church. Issue vari kugadzira chinhu chemhuri yavo ivo pachezvavo. Vakavenga hama dzavo, vanovenga munhu wese, vanovenga, vanoparidzira shoko rekuti vanhu vasadanani. Ndo nyaya iripo iyo. Vana vangu two vanga va above age, vane ma 18 years. Kwanga kwasara umwe chete anonzi Boyd, angari grade 4 grade 5 somewhere there. Mwana iye akanga achienda kuchechi namai ava, ndikatobhadhariswa maintenance. Saka jai rakatozoya kumba zvekuti hapasina zvekuti nzara yanetsa kumba uko, asi vachipiwa maintenance. Saka kubva mazuva iwayo kusvikana nhasi vakatondisungisa vachiti ndaita default maintenance, vachiziva kuti ndikugara nemwana. Ndikatobhadhariswa $105 vasingagari nemwana, ndichigara naye inini. Vaituma mwana kutaura obscene language kune mudzimai wandanaye.
aituka zvisinga zvekuti maneighbors munongonzwa imi zvokuti hamuna kusangana nazvo zvichiitika live ndezvekutoita zvekuripota zvebati varume ava havari kuita zvakanaka. Chechi ngaisavharwe, vanhu ava ngavabviswe apa vatange zvavo vaonde vanoteerwa nevanhu here. Vada kuinireta chinhu changa chakanaka chakagadzirwa nemunhu zvakanaka. Vanotoziziva kuti no love no heaven, but vanopreacha something else. Vanotondiimba inini kuti ndiri demoni because imba yangu iri adjacent to the church. Mawindo akavhurwa vanotoimba, mudzimai angari wangu anototanga nekuti demoni machado. Chechi yotodaira yese kuti ndiri demoni muchechi. Maneighbors angu zvimwe zvaitoita zvekutofonerwa ndisipo ndiri out kubasa kunzi uyaudzwe zvikuitika nevanhu ivava. Hai, takaenda ikoko tichinzi hatifane kudya, hatidye nyama. Saka isusu taipiwa sadza zvanzi Jesu wakakura asingadyi nyama. Saka Jesu wakakura achidya matemba nemachunks. Ndo zvaitika ikoko. Wachitirowa wachiti imimi vana venyu unofana kukata matezi nababa wako namai vako. Yes. Kana usinokata matezi nababa wako namai vako uri dhimoni. Wachitofurira kuti baba wako iwewe idhimoni, wokudza kuti enono wadhina unza kuti idhimoni pamberi pawo. Ndo zvaikudza izvo. Waibva wakuningirina, wobva wakurowa kana wasitadza kuzviita izvozvo. Wakana waudza kuti nangu handina kuzviita, waibva kurowa wokuti iwe unofana kuita izvozvo. Because Jesu anzi havana kukura achidya machanzi, but iwe unofana kuningirina. Kuwadhina unza kwakata nawo matezi because havasisiri baba wako. Wanzi baba wako ndewe mweya, baba wako nde wotora nongedzerwa zita rako. Wotonzi inini baba wangu wandakapiwa muchechi momo ndiwo wainzi Lagmos Nyama. Lagmos Nyama. Saka inini taiva tatengera zvimaacha zvimwe so totapiwa zvimaspice zvimwe zvaibviswa kumunandi zvimwe zvaibviswa kumwe chishopu chekumusoro kwamutare vatanzi totaisirwa imomo vatanzi tengesai ndokuti manzi iproject yenyu munofanira kuita project pachechi kuti muone mari yekupa Philips Nyama. Ndo zvandikuziva izvozvo. Ndoitwa vayuna Rinari. Yuna Kirinari. Yuna nyai mukuinzwisawo sei yakakuafekta iwe here kana kuti munongoonawo? Nyaya iyi inotondiafekta zvisingaiti. Ndotoita kunge ndindi nevana vakakidhinepwa pachechi iyoyi. Vanhu vari pachechi iyi totongoti masatanist. Kana tichitovaona tototi masatanist because kana vakadzi varimo havana varume vazhinji. Havana varume, vakadzi vari mumu. Kana kuti vanorara navo kauti vanoita sei hautozivi nokuti zvinoitwa muzvotogumbura. Varume varimo chaivo vatoona vakadzi vavo, asi vakadzi vazhinji havana zvichibatanidza vana vasikana vakawanda zvokuti iyi chechi ikaikai ngaivharwe kudzokere varidzi vechechi because ine abuse inorwadza especially pavana. Vana vacho vana vazochi havabvumidzi kuchera mvura kuzvibhorani, vana vazochera mvura ipapa kubva kuna dhimba uko vachinongera mabhimu. Vamwana vainonga mabhimu rangu randa ndakachera apa inini ndikati muonai muyei kuno ndikupei chikafu vakatiza havatobvumidzi nokubatsiridzwa kuti tovape chikafu, asi iwo tovabatsirei vana vacho neunherero wakawapa waite izvozvo. Vana vanofamba vachitengesa maspice zvinoita izvozvo, vana kufamba vachitengesa maspice nemazai nevakadzi vakuru nevarume vakuru imomo vakapfeka masutu unoona wakabata tumabhaketi twemaspice vachibva kunotengesa kushandiswa nakareverend kane 31 years aka futi katoti reverend rukanganisa kamusatanisti aka kamunhu kepachechi apa ine handiunye pahangu asana mbona chechi yakadai bai ndinotobvunza tengambobva nyika ipi ndapadzoke varidzi vechechi apa ende nesu tichatopanamata apa pakanzi padzoka varidzi vechechi vabviswe paende vanhu nehunhu ndapedza. Ndakaienda zvekuvhakacha zvezvokuto ndangototi bhonono zvemuchechi imomo ndofunga mukadzi wacho wareverend anoreurira zvimwe zvokuti kana nemuoka hamufi makada mukadzi wakadaro, asi imwe munhu akareurira akutoburiswa muchechi imomo.
aitaura kuti hamina akabvisa nhumbungani epari mwana wainayeyo toda kutoziva kuti akabvepi because haaite pamiribo nekuda kwemamasquerage akaita zvakutokonzera kuti achatoite futi mumwe mwana. Saka kana kune vana vari kushakwa kuhospital toda kumbopona kamwana kachecha kuti how come chii chakaitika akabiwa mwana uyu zvondirwadza mani ichechi ndakaipinda mukati mai zvinhu zvinoitika apa zvinotorwadza chero vakadzi vachona kana mukada kuona musoro yakatotendera ichatotori zvakanaka vakadzi vanonamata apa kana vanovhiringwa nemishonga kana vanovhiringwa nehameno zvinoitika muchechi imomomu pane zvinotoitika chete pachechi apa. taakuti yakunzi spiritual movement yabva kuassembly of God yataiziva ndiyo yakanga yavanyika kureva kuti chachisikwa chimwe chawapo apa haichazi assembly of God right. Pandakatanga kuona kuti zvasiyana ndakati mumwe ndiri kugadzira rodhi noti rodhi haisi kugadzirwa yabima iyi ndaisa ivhuru noti ndinogara musiti munomu inova ndiyo inofamba motikari dzepachechi apa ndaigadzira rodhi apa ndaifunga kuti kuda dzimwe dzenguva kana ndichigadzira zviya vanogona kundimhoresa ndiri kuita chinhu chakanaka mucommunity asi ndikuziva kuti ndakatangwa ndichatsikwa achipfuura nemotikari vanonzi mudzimai wavalakimozi nyama akaita chanditsika ndakatojamba kusvetukira kuenda kune rimwe divi ndofunga ndakaedza kuvatuka musi iwowo zvandandisa ndamboita handika kuratidza kuti rudo rwacho hapasisina. Zvabvapo pane umwana uya achiparidza anosumira pakadombo kakananga nepamba pangu apo anotukirira madzimai munomu kuti vese anopfeka trousi ihure ndo mashoko anotaura ekuti ihure. Vanotaura izvokuti kana usingapinde chechi yawo uri musatandisi uri mudhimoni anmuzvona zvichiparidzirwa indiri opposite ndiri ndakagara payadhi pangu panotaurwa mashoko anomhura madzimai anomhura vanasikana anonyadzisira ekuti kana dai wakagara nemunyarikani mumba unoshaya matarisiro. Mashoko avanotaura akaipa haasi anotaurwa nevanhu vane ngirini. Pedzezvo mubhaibheri racho munotaurwa nezverudo. Iro bhaibheri pachezvo kuti bhaibheri kuti rudo asi ivo havarizive rudo. Vanotaura kuti kana mubereki wako asiri kunamata chechi iyi haazi mubereki wako atova dhimoni. Ndina ambuya vangu inini vanonzi Wineti vanonzi Witeni Gwama vakaroorwa kwako nazhemu vanogara next door yangu inini handika asi ndimbuya wangu vakarohwa nemwana wavo vauya vachida kuti vamutore kana kuti vabvunze kuti sei usandimhorese sei usataure neni asi mwana akabatana nevamwe wake vaanonamata navo akavarova vakadonha pagomba riri papaira muri kuona riri apa iri vakakuvara vakaenda kuchipatara zvakaita mazuva asingafambe varohwa nemwana wavo achibatsirwa nevavanoti vavanonamata navo zvisimo muchechi izvozvo pamharidzo dzechechi hazvifanira kunge zviripo handika right. Tobvapo tine zvimwe zvakawandisa zvokuti mhuri zhinji dzaparara dzangova rumwe nerumwe nekuda kwechechi. Tinoziva isusu kuti chechi inofanira kubatanidza vanhu asi chechi yakuparadza ukama hwevanhu hapachaparidzwe rudo pakuparadzwa madivisions. Kana ndine mukoma wangu anopinda chechi iyi ndisingapinde chechi iyoyo handisina ukama. Kana ndine mwana wangu anopinda muchechi iyi ndisinganamate imomo hatisina ukama. Saka imharidzo ipi ibhaibheri ripi ratinowana chapter ipi yatinowana mubhaibheri inotaura nezvekupatsanana kwemubereki nevana kana musingapinde chechimwe chete. Nokuti chatatoziva ndechekuti bhaibheri rinoparidza rudo. Hakuna chatingaite nhasi unoyi chatingaite chinowanika mubhaibheri chisina rudo mukati asi chechi iyi hakuna rudo iyi. Saka chatakukumbira ndechekuti secommunity taakukumbirisa kuti dai zvabvira paita mutemo unokwanisa kuvabuditsa muchechi umu yodzosera chechi iyi kuna amai kuna mbuya nyika nemhuri yavo ndo vaiparidza rudo. Ava varimo ava taakutoti iyi isusu icautic yasatanism pachezvayo nekuti iri kuparidza kuparadzana kweukama hapasina ukama hapasina rudo pakati pehama nehama vari kuparidza ruvengo.
izvozvi kungoti munhu akapfuura. Inini ndinomata Islamic, ndakabva kumusoro kundi ndakapfeka garments, ndakanzi bvisa, udzai munhu abvise chidhimoni chaakapfeka nokuti ndakapfeka garments. Saka ndoudze kuti yawo chete ndiyo inganzi chechi here, kana uyo wakapfeka imwe ukawane imwe chechi watonzi uri mudhimoni. Chero wangu wawane imwe chechi yakupinda isiri iyi watowane dhimoni. Saka ndikudziye kuti tese towanikwa here tichipinda chichimwe cheteyo iyi. Andi takapiwa kunamata kuri freedom of worship. Freedom of worship inozobva kupi kana takuti vamwe vese vanopinda mamachecha madhimoni, iyo yawo chete ndiyo isiri madhimoni. Ndofunga neya ndoti ndapedza. Ndombotaura manzwi mairi matatu. Makasimba here? Ini ndakamirira vagari vemarondera. Ndanzwa kurwadziwa panga pachitsanangura kamwana kanga chitsanangura pa. Iyi chechi yakutoshandisa mushonga iyi. Hazvichari noma baba zvairi kuita izvi. Nekuti kumamwe machurches Bhaibheri rinotaura kuti kudza baba namai vako ndo munamato wekutanga kuti zvinhu zvako zvikufambire. Saka kana wakunzi iwewe wakunamata kuchechi kunoku, baba vako havasi kunamata kunoku, kuti mai vako havasi kunamata kunoku, haisichari hama yako. Kana vakarwara haufaniri kuenda kunovaona. Handifungi kuti chinenge chichiri chinamato ba. Ende havachatooni vamwe vanhu sevanhu, nekuti unonzi iwewe haunamati kuchechi kwedu. Saka zvinenge zvakuti vakushandisa mishonga yekutsvaga mari. Saka vari kushandisa vanavo vachienda kunoti vanotengesa ivo votora mari yacho. Saka vari kutoshandisa vana vachitora mari idzodzo vachishandisa ivo vachitenga mamota avo akanaka. Vari kutovashandisa vachitovakanganisira ramangwana ravo. Ivo vari kuinvesta mari dzacho, havana chavanopa kuvana ava. Saka mashoko iwawo anondirwadza. Saka munofanirwa kuti muongorore mubatsire vanhu ava. Manzwa here? Tokumbira kuti vanhu ava vabatsirwe vakwanise kugara zvakanaka. Nekuti kana neneighbor yavo chaivo havakwazisani, munenge muchigara pamba pamwe munotovenganiswa. Saka dzimwe chechi dzinonamata zvakanaka, izvi handisati ndambozviona izvi. Vakatoona munhu anopinda madzibaba anotokwanisa kutomushaudha, anoenda. Saka hakuna chechi inotuka imwe chechi. Mwari ndemumwe chete. Dambudziko ratakuita isu takunamata munhu. Vanhu ava vanonamata munhu vachishandisa vanhu vachipamba vanhu, vari kunamata vanhu. Munofanirwa kungoti chechi yacho ingovharwe, kwete kuti ngaingovharwe, ngavabve. Ini ndozvimiririra because ini ndinotonamatawo Mwari, ndonamata Mwari mupenyu, ndozvimiririra. Vari kupamba vana nezvinhu zvavo. Unonzi kana uchitengesa chaunotengesa ichocho uya nacho kuno kuchechi, zvinhu zvako izvo zvotorwa futi. Saka ndinokumbira kuti mutibatsire isu vagari vemarondero. Makadi yenyu? Aiwa, tiripo makadiwo. Tiripo, munotiko wani? Miss Chikoko. Miss Chikoko, tuudze kuti nyaya iyi mukuinzwisa sei uye yakakuafekta iwena? Mama tononoka kuuya. Razi wekwanyika chaichayo wanzwa nekufambira chechi iyoyi. Mapurisa achiuya hatisi kuona chiri kudii. Chiri kufamba ba, hatizozivi kuti chiri kuitika. Nhasi matiunganidza futi, takuda kuti zvinhu zvedu zvitebuda zvakanaka. Zvichisvika kumagumo, hachada kuunganidzwa panapa, chatakuda kuti chechi iyi arimo wese ngawabude. Iye ari kunzi Zinyama anonzi munin'ini wemukwasho kwanyika asvika kupamba zvinhu zvisi zvake. Indi next door. Makaona vanhu vachirohwa paseri pangu petoilet apa vanaka. Munonzwa tsitsi nechechi iyi. Indi handitomboiti chechi bene. Iyi mudhuri ndo chechi. Varimo havasi chechi. Ini chandiri kukumbirawo. Tiri kuita kunge tiri kuabhabhadzira. Tiri kuita kunge tiri kuita sei. Anonzi Maisiri
atitambudza, kutuka, kuita sei, havamhorese vanhu baba. Iye zinyama wacho, ini ndakafara hangu marumwe zuro nekurwa kwakaitwa. Maisiri kubata ambuya wakabereka mukadzi wake kunovasvisa uko kuwadzinga muchechi imomo. Nhasi uno hapana 4 days mwana wacho musikana mukadzi wamaisiri akasangana natete wacho. Wakumutiri kuziva kuti baba wako waita stroke here, akanzi wakaramba Mwari. Hatizivi kuti Mwari wacho ndeupi. Iro bhaibheri ratoverenga noti kudza amai nababa mazuva awedzerwe. Ini handizivi kuti apa unokudza ani. Isi tichiti iye anonzi zinyama uyu dai zvaibvira ka ngavadzosere chembere iye chechi yavo. Mbuya nyika vaibva uku muna shumba nesadza riri mudhishi kufamba netsoka kuyazowaka chechi yavo yazopambwa nhasi nevana ava. Kana iri mari iri kushandiswa nevanhu vari papa, chimwe nechimwe chine nguva yacho ende chine magumo. Isi chatakukumbira ndiri kukumbira ka tisarambe tichiunganidzwa panapa. Nokuti zuva ranhasi kana tisiri kukanganisa rira rechi4 tichingounganidzwa chinzi nyaya dzakuita koti dzakuita sei, tozonzwa kuti nyaya ngaibude vanhu vadzoserwe chechi yavo. Ende anonzi memo dai avharirwa futi. Dai atovharira memori. Ende muri kunzwa mai nababa vauya panapa ruchemera vana vavo vakatakura 9 months dzisina kutakura neumwe ba, kuisa ngozi mumba mamai nababa yemwana wavo. Aiwa, ndiri kukumbira hangu vanhu vemuchechi umuka. Kana isusu wagari wemunomu madzoka maita bedzi sandi dai mave iri fried dai pakazara panapa. Wagari wemunomu ngatimire neichechi vane kwanyika wadzekesere chechi yavo iyi. Amen. That's 1 minute ndingakangana. Pane bhana iri mutauni, bhana yechechi. We want it down. Ngaifana kudzikiswa pasi, haina zvainobatsira. Bhana iyoyo. Bhana yatsukuida pa. Bhana yakaiswa pamusika hapo. Wakambeona? We don't want that banner. We want it down. Get it down. Tripet makadiwo. Ndoitwa Mai Machado. Mai Machado munyaya iyi murimo here. Ini ndaive mumwe waipindwa pachechi ipapapo ichiri naanyika. Taipinda zvakanaka chaizvo anyika vachiripo. Anyika vangu vari munhu ane rudo zvokuti waitoshuwa kuti dai varamba vachirarama. Vaiti vakaparidza anyika vobva vati vaizochema voti pane vamwe vari kutoshuwa kuti mudharo yachiri kuraramirei. Taisaziva kuti taitozvibvunza tega kuti saka anyika vari kuda kumboedza kutaura kuti chii. Pavanototi mudharo dai ari afa. Saka pakazofa anyika ndopandakazoona zvavaitaura zvanga zviri zvechokwadi kuti vaitoshuwa kuti nyika dai vanga vafa ndipapi. Munoziva kuti isi takatanga kutonyatsoona kuti zvinhu zvatoshanduka. Nokuti anyika vakangoti vachingofa mamhanyisirwa vakaitwa kunovigwa soka hazvina kumbotiitira mushe nokuti munhu mukuru akaita seanyika vaisafanirwa kumamhanyisirwa iwayo. Vanhu vaipa vatodzoka vaibva nzi pindai muchechi. Hatina kumbonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Tapinda tagara. Mwana uyu Lucky aibva atanga kuti anyika vakatondiudza kuti mwana wangu ndiye ari kuzosara achizoita success. But zvakanzi vakatondiudza tiri 2. Takatadza kuzvinzwisisa. Tangoti pamwe ndozvavakataurirwa zvakanzi munhu wese achafanirwa kuteerera zvinotaurwa nemwana wangu. Anenge asingada anotoenda, anotobuda munhu. Isaisaziva kuti kubuda kwacho ndokupi munhu angadzingwe mucheche. But manje takanyatsotanga kuona kuti time dzechechi manje dzanga dzakutosiya kuti makapinda service ya6 munosvika kana kuma12 manheru muripo. Sunday yei mukatopinda makatangana 9 munosvika kana na12 o'clock zemanheru muri muchechi. But inini manje hazvina kunyatsondiitira mushe kuti ndingabve na9 kuseni ndosvika na12 usina mbabvira wadzokera kana kumba kana kunobikira murume anenge asingapinde chechi. Saka ndakatoona ndakati indaibva ndangobudo ndonobikira hangu murume wangu. Vaibva vatotanga kutotaura. Vaibva vatotaura nezita iye Lucky obva atomira papulpit. Mukadzi waMai Machado obva vatotaura nezita rangu. Obva vatotaura mukadzi waNhingi obva vatotaura nezita remurume wangu. Uchabudako muno muchechi because hausi kutomboteerera zviri kutaurwa munomu. Tinoda kuchidhinaunsa madhimoni panapa.
asi uri kubuda nemadhimoni ako uchienda kumba kwako uku uchinobikira murume wako. Ai, ndakanyatsofunga ndakati hazvindibatsire kuti ndizoziva chechi murume anenge akatonditora kubva kumusha kwangu uko kuuya kuno kuti ndizoita sei ndizoziva chechi iyoyo. Saka haizvozvo hazvinambondiitira zvakanaka. Saka chishuwo chevanhu vemuchechi umu ndechekuti vanofanirwa kuita vakadzi vasina varume. Ndozvavaida kutoti inini wandiiti, but ndakaona kuti hazviite because ini kuuya kwangu munomu murume wangu ndiye akatondiudza. Saka handingamboteerere Philip ane mukadzi wake ende neeji yaPhilip haatomboziva kuti marriage chii. Saka ndakatoona ndakati nii hazvitomboita. Saka ndakaramba ndichikobuda time dzekunobikira murume wangu dzakakwana ndotobuda ndobva ndaenda. Zvakanzi makatobuda mubva mabudira zvachose musadzoke muno. Ai, ndakati hazvina kana basa, haisiro chechi yega. Vanhu vakatonditeera kumba uko, hende munokumbira Philip ruregero. Ndakati ndikumbire Philip ruregero, handina chandakamutadzirai. Ndingamukumbire ruregero rokuti ndinonzi ndinobikira murume wangu. Zvakanzi munofanirwa kupota muchinomudza kuti ndauda kumbonobikira murume. Ndakati izvozvo ndo zvasingatomboita because murume ndiye wandotanga kuendesa pamberi ndozoteera iye Philip. Saka ndakabva ndatodzingwa. Saka ndakazoona ndakati vakadzi vazhinji vakutonzirambanai nevarume venyu, musadanane, musateerere mutemo wevarume. Murume kana akatotaura kuti time dzako hadzisi kuita, iwe ibva watosiya murume. Saka varukadzi vazhinji vemuchechi umu hapana vane varume. Vane varume ndiye Lucky nemukadzi wake, naye Philip nemukadzi wake, naMakwindi nemukadzi wake, naNgoni nemukadzi wake. Ndiwo vane varume chete. Vamwe vese vakarambana nevarume wavo, naMaisiri nemukadzi wake. Saka vamwe vese vakadzi vari umu vakarambananiswa nevarume naPhilip naLucky mo. Ndo zvandoda kungotaura. Inini ndinoitwa Richard Machado, ndine mukadzi aimbonamata akazodzingwa nenyaya yekuti akazeka kuya kuzobika kumba. Ndichatitorei kanguva kakati rebei because pane patoda kuti vanhu vaone. Chechi yakavakwa inini ndichikurawo. Mbuya nyika ndakavaziva inini vasati vakunzi mbuya nyika vachinzi amai mufundisi. Ndinorangarira makore wayo kana ndisingakanganisa nyika vaive nesheti yavo imwe chete yaive malines eblue so yavaipfeka. Anyika vaibuda nepakati pagoma apa pachine karodhi tichine masendiraini kaibuda straight kunosvika kumba kwako kuna Shumba uko. Taiziva kuti anyika vakauya kuma11 kana kuma10 ambuya vanouya netea tosvikomwa tea navo. Hapana musi watakamborambidzwa. Takatombogumbuka titi vatitorera ground redu rebhora but takatozoona kuti zvine benefit. But now kufa kwaita nyika manje chechi it's something else. Because chechi handisandambonzwa muchechi munonzi munodzingwa munhu. Ndo chechi yekutanga kunzwa kuti muchechi munodzingwa munhu. Ndinoziva kuti chechi inotakura munhu wese, chidhakwa, benzi, dofo, akadzidza vese vanongoungana muchechi. Because chinodiwa muchechi salvation. Pane incident yakandirwadza zvokuti nanhasi handizvikanganwa. Tine mumwe muchinda anorwara nepfungwa. Anogara kumusoro uko anonzi Gibson. Pakaitika rufu munomuwana. Pakaitika muchato munomuwana. Dai azviziva kuti nhasi pakaungana vanhu pana pangadai atongosvikawo. Izvozvi pamwe ari kuchechi kweFM because akasaenda kweFM anoenda paZayoja. Akauya peko achichata. Achida kupinda pagedhi. Akarambidzwa akaudzwa nziwa upinde muchechi. Hatinamate newe. Akagunun'una mukaona munhu anorwara nepfungwa akuziva saka ndatodzingwa kaini. Akatotudza ndadzingwa muchechi umu. Mukoma saka ndatodzingwa kaini muchechi umu. Asi dai anyika vanga varipo ndingadai ndatopinda. Isusu tinoziva kuti kana munhu achinzi mufundisi ane kamwe kadifference nevamwe vanhu vakawanda. Because munhu anonzi mufundisi anoita rimwe rudo rwekuti unogona kutadza kuzvinzwikisa kuti ari kuita nemwoyo wake here kana kuti because anenge aine chinomusunda. Taiziva kuti isusu maraini munomu mukafiwa nyika vachiuya kuchechi vanenge vasina kuudzwa vakupfuura vachiuya kuchechi vakaona paine nhamo vakasamira nguva iyoyo vanaivosiya motikari yavo vodzoka kusvikobata maoko chechi ichipera vodzokera. But recently takaita rufu muraini umu uyu mufana uyu akatopfuura motikari ichimhanya kuda kwaya kuzomhanyira service inozopera the next day. Pane mitemo iri muchechi umu yatishamisa isusu.
mwana musikana anogona kuroorwa baba vake vasipo, otochata baba vake vasipo. Tine maexamples, mwana waferume akaroorwa akachata baba vasipo. Maisiri akaroora mukadzi akachata vabereki vasipo, baba izvozvo vakastroka, mwana haabvumirirwi kunovaona. Inini amai guru vangu vakazoenda vakatadza kunochema hanzvadzi yavo nekuti iyi hanzvadzi yavo muhedheni, ivo vanonamata. Handizivi kuti ichechi mhandoi inoita zvinhu zvakadaro. As we speak izvozvizvi muchechi umu munoita kunge mune chimwe chinhu chirimo, because church ichi inini kubva ndichikura hasana mbona chechi inokiwa gedhi. Iyi ndo chechi yekutanga inonamatwa kuchikiwa gedhi. Ukauya nemeseji, ndine example yekuti pane vamwe mbuya vakafonerwa vachinzi mwana wanamata muchechi umu afirwa nehanzvadzi yake. Vakati regai ndiende ndinotaura kunozivisa kuti tiende kunhamo. Vakasvikobvunzwa kunzi zvine basa rezvekuti munhu afa, munoda kutarisa munhu kuenda kudenga, hanzvadzi yake. Saka handizive kuti vanhu vanoitora sei. I think dai ma-authorities apindira nyaya ika, chechi vanhu vari kunamata muchechi umu vambobuda, yombosarawo chechi imbopindwawo nemhepo. Isusu tazati izvozvizvi kuno kuarea kwedu kuno mvura inotinetsei. Vanhu vakaisirwa borehole ne7th day apo vanochera mvura va7th day. Vamwe vanopinda pazayoja vachichera mvura. Vamwe pane chechi iri paseri apa yanga reJehovah's Witness pakacherwa mugodhi vanhu vanochera mvura. But apa pane borehole, pane tank, hapacherwe mvura, hapapindwe. Saka hatizivi kuti umwari hwacho huri papi. Izvozvi tara kwatiri kuita mukaenda pagedha pakakiwa. Imi isitaziva kuti pachechi kana chidhakwa kana chadhakwa chinogona kufamba chikanzwa kuchinamatwa chongosvikogarawo pachechi chotobuda choenda, but umaupinde. Ukapinda muchechi uchiti nhasi rega ndimbonzwa shoko wopinda, mangwana ukasauya vakukuteera kumba watone mhosva. Vanokutuka. Pane mwana wekuseri uko kuraini kuseri wao akabatwa mazamu nemufana anonzi Stallone achinzwa kunamatira kubvisa dhimoni. Atizive kuti madhimoni aya tichatomboda vanoita zvemachechi vatiudze kuti madhimoni aya anoonekwa nemaziso here, ari mumazamu here kana kuti chii, hatizive. Dhimoni aya anoonekwa nemaziso here, ari mumazamu here kana kuti chii, hatizive. Vanorama muchechi izvozvi zvikapfuura pazayoja pakatosangana mufundisi anokumhoresa kana kutotanga kutaura newe nyaya. Pane mufundisi ari paseri apa anonzi Mirisawo. Tinotomira naye kutaura naye nyaya even dzebhora, even chikungotaurawo nyaya semunhu waya watogara naye mucommunity. But apa it's a different case. Like isusu mukuru kwatiri takakura tichimuona, but akuita kunge as if tiri ma-enemies. Musi uno watorwa nemapurisa aida kundirovera kuti hanzi wapindire muchechi, ndikamutora unondirowa ndapinda muchechi, ndeyako here chechi? Ndeyako here chechi? Chechi ipa yakavakwa anga asipo, tisu tanga tiripo. Isusu tisanga tiripo paiwa kwa chechi, iye anga asipo. Ende tikutoshamisika kuti akazoaijeka chechi sei. Chechi vanhu vatakaona vari muchechi umu kamo vakaenda nevakafa ka vanondofunga vanotorwadziwa nezviri kuitwa muchechi umu. Ende hakuna chechi yakadaro. Vaitoti vanhu vanosenza kwana Protoni budai mabasa muye kuzosenza ako munandi. Mumwe wakatozomudzinga muchechi nenhau yekuti akaramba kusiya basa kwa Protoni nekuti anga ari foromani akati ani zvekusiya basa handizvikwanisi ndobva vamudzinga muchechi. Saka hatizive kuti chinamato rudzii. Maita basa. Muri kutoda? Ndiri kutoda. Ini ndiri kutoda kana kusvika pazvinoperera, because kutaura nachokwadi nyaya yekunzwa munogona kutadza kunzwa kubata kwazvinoita, asi ukanga uri mazviri zvakafanana nekuti munhu anoramba mukadzi mugona kutomutuka kuti anopenga angarambe mukadzi, iye ndiye angari mumoto, ndiye aroza moto wekupisa kwaunoita. Saka ndo zvazviri. Imi muri kunzwa nevamwe vari kunzwa nemauya mangoti chido chenyu tochida nokuti mati zvikwanise kunzwikwa nevamwe. Tatraya nzira idzi kudzitaura even kupolisi kupi but zvanga zvisingabude. Saka semutaura mbotaura panapa kuti imari here, chii here, but asi this time around ndinoona kunge wazosangana nazvo.
musi wechina chapfuura ichi pakaita bongozozo pachechi apa. Chechi haivhure gedhi inenge yakakiya gedhi, saka pari kunzi pakatumwa probational officer from the social welfare kuti amende aita mainvestigations api. Akarambidzwa kupinda, akauya nereinforcement yepolisi. Polisi ikashaudwa neanonzi Lakimozinyama, baba waPhilip, baba waReverend. Kusvika pakazoita mayhem, akatorohwa nepolisi vakatosungwa. Musi weSaturday kukoti vakatopinda kukoti, ndanga nditori kukoti. Izvezvi vakatorimandwa vari kuSt Thomas. Mangwana musi weMonday uno vari kutoenda kukoti futi again. Ndenge ndiriko futi niniko. Vangu varipo 8. Master avo kuna Lakimozinyama nemwana wake Ngoni, koti Presage Maisiri nemukoma wake Farai Maisiri, kobva kwati Stalon Chakasvipa, kobva kwati mwana wamufundisi Takunyai, kobva kwati mwana wamufundisi Chiwade ane 16 years, iye ndiye akazonzi nekoti anoenda kumba. Kozouya mwana wanonzi Mai Kanonge, vari kutochema ninye mwana wawo iye kuti akatorwa akaendwa naye. Ndo ari kukoti izvezvi. Musi Monday 7 vari kutobva kurimandi vachiuya mudare. Pane zvimwe here zvamunoda tizive? Nyaya yekurambaniswa kwevanhu yataurwa nevanhu ndo kwavanomeja ikoko. Nokuti vanzwa aferumaba vanzwa vakaenda kumakotsi more than 3 times. Vanotogara nemukadzi mumba. And inini the fortunate part ndekuti ndinogara panext chechi neni tiri maneighbors. Ndaitoinamatawo chechi iyo Reverend Nyika wasati wafa. But pawakafa ndakangopinda muchechi ndiri muindigenous ndogona kunoka kusvika kumba. Ndakapinda muchechi imomo kumapast 7 to 8. Ndichiti chechi chatononoka kupera ndofunga chakogara 3 minutes. Ndakagara imomo kubva kuma8 kusvika kuma10. Ndikatobuda ndikatoudza mukadzi ndikati uka kuchazi kunamata shamwari chachimwe chinhu. But mukadzi akaita steadfast, akaramba akasimba. Ndikatozomuudza kuti regedza kuenda kuchechi, akaramba. Saka pane payakambotaura kunzi vari kutotaura kuti mudzimai kana ukaramba murume wakakumanikidza kurara newe musungise. Nyaya yakatombotenderera musocial media ichidai. Ende akafungaichingotiwo kunyepa, but because ndakagara nemukadzi for more than 7 months. Dzandikuchazorangarira ndikuziva kuti kubva muna November kusvika muna June ndagara nemukadzi asikabike, achienda kuchechi daily, achiuya past 10 11 past 10 11. Ndikadye baba odya sadza rotonhora rabikwa na5. Aibika but aibika na 11 handichazimuroyi handidye na 11. Akada kubika early andikabika na5 ndosvika wamunya. Apa ndiri baba. Ndakufananidzwa nemwana ucheketwa nambuya. Andisadza akasara nezuro manheru uchidya. Apa ndindi kushanda zvinhu zvacho. Indaimuda mukadzi wangu but ndakanonga ngasisatodi. Because aiteerera zvaaiudzwa kuchechi. Ndakasiya. Ya, icho ndo chokwadi. Andakusiyiwa ndakanzi zvionere wega buda uende. Ndiri demoni. Saka sekuti kwandamboita ndasiyana nemudzimai ndakamborarama upenyu hwainzi kusatsitsi. Then I had to remarry. Because unatsozviona kuti inini ndakanga ndadzokera kubhawa, ndakunoda kuita mapungo mabhawa, ndaita ndamombe yemashanga kana muchito zvazvinoreva. Saka I had friends ndozakazonda kuti maitira wawo kuti achaite tsvaga mukadzi. Saka izvino izvi ngotoona dai so inyaya kuti chi ndakatsvaga mukadzi. Ende anotobva kuna Mwari mukadzi sekutaura kweshoko raMwari madzisirwo atakaitwa na old man. Ndozitara mukangotara nyaya kuti marondera chechi ya old man munenge mapedza nyaya. Mukataura kuti anyika havazikana mukangoti old man. Vanhu vanobva vaziva kutaura zvemunhu mukaenda dai kuri kunzi zvaita zvakanaka mukaenda mutown. Munhu wese aitengesa pawasvika pashopu kana mabhanana kana kachii, you make sure amupa mari. Vanga vane imwe teaching yanga yakanaka zvisingaiti yelove.
but ezvinezvi vanotoda guvhu remunhu kuti zvinyatsobude. Maita basi. Ndinofara makadii? Tofara. Zita munenge wani? Ini ndinoitwa Maita Pambwa. Maita Pambwa. Hongu. Nyaya iyi mainzwe yanetsa iyi. Nyaya iyi yanetsa iyi takainzwa kubva kare, saka tinotofara nevakauya kuti tizotsanangura taitoshaya kuti toidii nevana vakaenda. Imimi munyaya iyi tiudzeiwo, murimo munyaya kana kuti muringoona? Aiwa, ini nditori nemwana arimo akaenda ikoko kuchechi ikoko. Anonzi ani mwana? Anonzi Blessing Tapambwa, ndiye first born yangu. Blessing Tapambwa. Hongu. Ane makore mangani? Ane 23. 23. Hongu. 23 achiri mwana here manje. Zvinonzi haasisiri mwana asi akabva ari mumaoko mangu, saka anga achiri mwana. Akabva sei? Kubva kwaakaita anga awana basa kuHenry Richards. Saka anga akushandira kuHarare. Saka kuchinamato kwaakaenda anga ako kwairi Crusade. Ndikamuti nhaiwe kuchechi ukwawaendawo kundakanzwa kuti kunorambidzwa kuona vabereki. Akati aiwa hakurambidzwe kana naona kuti ndo zviriko ndicharegedza. Saka kubva aenda haana kuzorega kuenda kuchechi kuya akakontinya kuenda. But zvese mumba anga achinja maitiro ake. Kutaura nesu aingoti nguva yakawanda aingobuda achiti kuchechi. Kudzimara atoregedza basa kuHenry Richards achienda basa rekunonzi kuMunandi ramheno mukuru wacho ane kambani inonzi Munandi inoita zvemabhanzi. Ndokwa akaenda bhanzi yochi nekuti kwauri hachikwanisa kuti namate newa uswana time yekuti uye kuchechi. Saka itobva kubasa ikoko uye kuzoshanda kuMunandi. Izvozvi ndokwa ari kushanda. So tingati vana vari pabasa, vari employed. Akabva aemployiwa ikoko. Vapiwa accommodation. Vaakugara ikoko. Vabva vangonzi asikuva off rekwenda. Ukamubvunza mazuva ekutanga achienda aipindura 1 2 3 words. Kudzimara asisatauri. Nini kana ndikamufonera. Kudzimara ndatoisa message ndichipopota kuti ichechirudzi nekuti shoko raMwari rinoti nyangwe munhu ari mutadzi ukamuda mude munhu iyeyeyo ndokuti munhu aone kunaka kwaMwari azivewo kuuya kuchechi. Ndofunga message yoyo pandakamuforwardira nditi chechirudzi asi munorambidzwa kutaura here. Akabva aiforwardira kuvakuru vake. Aiforwarda yakabva yadzoka back kwandiri because akaidilita achifunga kuti akaforwarda kwandiri achida kuforwarda kuvakuru vake zvikanzi mama vangu vari kuti zvakati. Saka vanotoudzwa zvekutaura kuti motaura navo here kana kuti morega. Saka kubva ipapo haana kuzotaura neni futi akabva atorega kutaura nevanhu vese vekumba aitova block. Vane nguva yakareba sei? Ezvinozvi ane gore ariko. Gore? Saka ane gore musina kutaura naye? Ndaimbotaura naye 1 2 3 words but yezvinozvi ukataura naye haapinduri. Haakudayire ukaisa message inongoenda. Saka zvinhu zvinotirwadza izvozvo. Chechi makamboipindereni? Chechi sisi vangu vanopinda chechi isati vaipinda chechi vanotopinda kuHarare inonzi Assemblies of God yana baba Bhengu. Ende inini ndaitombokuenda. Taibvumidzwa isu kuona vanhu tainosvika kugweru tichinamata. Tichiona vanhu taivaona vanhu nazvino sisi vangu ndo yavanopinda kuHarare kumufakotso. But akashamisika kuti yakunzi spiritual movements hanzi vakapatsanurana here. Saka ava vachabvumidzwe kuona vanhu. But ndo chechi imwe chete iyoyo. Ko pavanenge vachinza musifana kuona vanhu chinangwa chekusaona vanhu chinenge chiri chei like chii chavanorambidzirwa kuona vanhu kuti vanhu vanoita masports ebhora vanombonzi zvimboramba muri kukembi kuti muve fiti. Ava vari mugomo here kutsanya vachimbotsvaga Mwari vozodzoka vasimba kana kuti mune zvamunoti vakanganisa? Aiwa, chinamato ichi ndofunga vanoudzwa vapinda kunzi isusu kana tisiri muchinamato chavo ndofunga tiri vatadzi. Ndoona kunge ndo maudzirwa avanoitwa. Tinonzi hanzi tiri madhimoni nekuti hatinamate navo. No matter vanopinda chinamato chipi vanototi madhimoni. Hazvinei navo chavo ndo chinamato chavanotenda.
chekuti vasayanane nesu tese, vangogara vari muteritori, vangogara vari ivo chete. Saka inini zvaitondinetsa kuti saka kana mwana iyeye akafa kana kuti akarwara, I believe vanoviga. And munhu wacho ndofunga munhu anozvitemba kuti ane mari here, anozotaura nemaloya kana kuti chii. Because ndakambonzwa nyaya dzacho kuti dzakambokwidzwawo, but nokuda kwemaloyawo vamwe vanhu tinenge tiri vanhu vasina mari, saka zvinobva zvazongo iye ahwina munyaya dzake, handizivi. Kune maboka akafanana neZimbabwe Council of Churches vekuti makamboapproachawo here as an individual kana segrupu revanhuwo vari kuita se vari kushushikana nenhau yevana. Alright, aiwa inini zvangu ndandisina zvekuti pandatonzwa chiitiko ichika ndanzwa kufara kuti asimudza nyaya iyi ndiani, nekuti kunoku ndofunga ndo kwakawanda kune chechi yacho. Ini ndatobva kwandabva ndafonerwa ndichitomhanya, saka ndatofara kuti dai tandaonana vabereki vane vana ivavo chokwadi zvaitika izvi chiitiko chandifadza, kuti titaure tiri pamwe chete kuti chinamato rudzi. Zvamunoda kutaura kune vakange vanogona kunge vaine simba rekuita something about this, vanenge vachiona video, unoda kuti chii? Inini ndinoda kuti chinamato hachirambidzwe. Munhu wese ane chinamato chakasiyana tiri panyika panapa, asi tinotenderwa kuti tione, tiyanane nevabereki vedu, tiyanane nehama dzedu. Ndofunga Bhaibheri rinokurudzira izvozvo. Chekutanga rinototikudza baba namai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika. Rotaura kuti tide kunyange vatadzi, ndokuti vanhu vaoneka kunaka kwaMwari kwacho. Tinozoona kunaka kwaMwari sei tisiri kuda vavakidzani, tisiri kuda vatigere navo. Saka chishuwo changu ndechekuti izvoni kune bato rese rinoongorora nezvezvinamato kuti hazvirambidzwa, asi vanhu ngavayanane nemhuri dzavo, ngazvitenderwe izvozvo muzvinamato. Maita basi. Tinotenda. Ndiri pawangu makadini. Ini ndinoitwa James Ferume. James Ferume. Mune mwana akaenda? Asi mwana chete nemudzimai. Kune mwana nemudzimai. Mudzimai akaenda akatorwa nechinamato icho chikunzi spiritual movement ichi. Zvekuti apa tiri kugara tese mumba. Ndofunga takutokwanisa 3 years. Hatitaure tese, hatibikirane. Zvekuti magariro atakaita mumba izvi kungotanga kwaita chechi yespiritual movement. Zvinhu zvese zvakatanga kuchinja mumba. Zvinhu zvese zvakatanga kuchinja mumba. Pasati pane izvozvi izvi, ini ndakaenda kuchechi ku1982. Mudzimai wangu akanditangira akaenda 1981. Mutungamiriri wedu achiripo Reverend Nyika, kwangu sina zvese zviri kuitika izvi. At one time ndakatoita secretary general zvekuti uya ari kunzi Luckmos Nyama, secretary general akatotora kubva pandiri. Ndinde andiri former secretary general, zvansiko zvese izvi. Ya tombodaro. Saka mamirira zvakaita izvinezvi kubvira pauya chinamato ichochi ichi. Nemudzimai wangu taiwirirana kana community inototiziva kuti vanhu vaidanana nemhuri yedu taifamba tiri 4. Vana vangu vasikana 2 nemudzimai wangu. But chechi yauya inodzidzisa kuti cut ties. Mudzimai wangu akatanga kungochinja maitiro ake. Hatichawirirana nekuti ini ndandadzingwa muchechi mu chandakadzingirwa uchechi. Handitonyatsoziva kuti reason yekuti inodzingirwa munhu uchechi. Kune musangano wakaitwa vevarume kwaMasomera. Saka isi takanonoka tikatakurwa naReverend wachina nemotikari. Atitakura nemotikari takazonzwa muchechi makunzi those 2 old men vauya nene nemotikari vai I cannot continue to preach kana vari muno. Ndobva tadzingwa kekutanga vatambokwimbira regero vatadzorwa. Kekupesera zvakazonzi munhu anonzi Ferume atimude muchechi muno, pakatumwa vanhu 3 vakasumuka vachipupura vachinzi atimude, akambomukira munhu waMwari hatichamudi panapa. Chechi yese ndobva yati ngabude vandadzingwa vanhu andangobudawo chinyarare. Nemudzimai ndaifunga kuti tichangoramba tichingowirirana kuti chechi haifanira kutiparadzanisa. But kubva ipapa mudzimai akatanga kuchinja. Nanhasi magariro atakaita mumba medu haanakidza. Hatitotaudzane nemudzimai wandagara naye takachata 1983. But pauya vanhu ava yezvinezvi within 3 years iwe hatichatotaudzane. Ndinobika ndega, handibikire. Ende kana takutaura maconjugal rights hapasisina zvachose pa3 years idzodzidzi. Ava vana vari apa vana vemwana wangu musikana mukuru, vazukuru vangu, havatotauri nawo. Kana kusangana murodhi havatova mhoresi.
mwana wangu musikana wachina first born iye ndiye wandinaye akadzingwawo futi kuchechiko chaakadzingirwa murume wakaishandira Reverend Nyika. Saka nekuti aishandira Reverend Nyika ndofunga hameno kuti hazvina kuvafadza nekuti munhu aishanda padhuze naReverend Nyika ndobva wamudzingira izvozvo. Saka abuda muchechi mwana wangu iye ndiye hwani wandotowirirana naye. Mudiki wachona anonzi Prudence chiri kundirwadza last born yangu iye akarodzwa nemudzimai wangu akachatiswa nemudzimai wangu. Indoshandira market tiri mavhenda ndiri kapenda market. Ndakazongoona motikari dzakutopfuura vanhu vakutonditi muchato uri kuitwa muruziva ndewemwana wenyu. Mwana wangu akarorwa hanzi akatororwa akarodzwa nani nemudzimai wenyu. Mudzimai nanhasi zvandikutaura so haasati andiudze kana kungondisotesa kuti mwana wenyu ndakamurodza haasati ambondiudza. Nanhasi nditone mubvunzo weiwo kuti akamira sababa akamira satete ndiani handitozivi. Vakadzingwa vari apa vakadzingwa vanenge mai vari uko vakadzingwa sekuru vari apa vakadzingwa ava vamwe isi vamunoona tinavo vakadzingwa kuchechiko ava vatori ndotovati tsano avo vari panze avo vakativha vakadzingwawo futi. Saka hapana anga aripo tese tiri panapa kumba kwedu hakuna anga aripo pamuchato iwo. Nanhasi mwana wangu iye nezvidza 2 years handitozivi kuti aripo. Mukomana akanamata nesi kubvira kari kadiki. Baba wachona ndo vakazondiapurocha inini vakati ndakanzwa kuti mwana wangu ari kunzi arori mwana wako anoitwa chipfupi. Ndikati ini ndo zvandakanzwawo takanamata tisina nachipfupi zvekuti hatina problem. Zvikanzi nachipfupi uri kuziva here kuti mwana wangu iye mukomana akandiisira text message paWhatsApp akati kubva nhasi hamusiri baba wangu, kubva nhasi hamusiri baba wangu, handidi kukuonai. Nguva yekuroora kwake nemuchata akati baba handidi kuti muwe involved pakuroora kwangu. Saka baba wachona nehama dzekumukomana hapana anga aripo. Kweduwo isusu hakuna anga aripo. Vangochatisana vega ndatone 2 years handizivi kuti aripi izvozvo. Right, kumatare zvayakaita adzimai yangu chechi inofurira madzimai ese arimo. Varume vachona vazhinji vachona varume takadzingwa kuchechi koko. Vakadzi vedu vanoendeswa vanopuwa advice neanonzi Tabith Zinyama anova mukuru wavo ndokwatinongonzwa kuti ndokwavasvika. Mukadzi wese akangonzi asvika abva kuna Tabith Zinyama. Next thing tinonzwa kuti atitorera episode. Wangu akanitorera mapisode 3. Tikapinda mukoti. Idea yanga iripo ndekuti apa anozobvunzwa nedare kunzi saka muri kuti hamusi kugara muchine murume moda kuti tikuitire oti murume ndanifunga kuti ambosudurika ndigisa rangu nevanhu. Saka takapinda katatu ndakahwina yese makesis. Iye ndiye akatonzi enda munogara muchine murume. Munin'ina wake ane baba munini mwandinawo vakatopinda mukoti more than 7 or 9 times. Nenyaya idzodzi havasi kuwiriranawo sezvandikuti habikirwo havaziriwo vega vakadzi vavo vakatowanda. Vana ava tikutaura nezvavo wangu iyeyo munofunga amai vamboinge vachitaura pana vane mwana anonzi Blessing akatopupurirwa kunzi auye kuchechiko nemwana wangu iye. Saka vanonorikuruta vana but kana vauya muchechimu vanodzidziswa doctrine kuti havafani kutaura nevabereki wavo, havanofani kutaura kunyange neshamwari dzavo. Wangu ya musikana vaitamba vari 7 nomwe anonzi Shelter anotoshamiswa kuti even shamwari yake haichatauri naye. Iye Prudence havachatotauri vese. Vanobva vanzi cut ties. Adzimai vangu amai vavo vari vapenyu vakakwira bhazi kubva kubocha. Vanzwa kuti vaona kuti vari kufona havasi kudairwa. Vari kufona kune munin'ina wachona havasi kudairwa. Nerunyere kupe vakanzwa kuti chechi yakupindwa nevana venyu ava. Pakangofa mutungamiriri yakachinja zita yakunzi Spiritual Movement. Saka iri kurambidza kuti vaive neukama nevabereki vakauya kuno kwaamai. Vachisvika mba vakasvikaona ndichibika sadza ndini kuma 10:30 ndandabva kumusangano. Adzimai vangu vakazopinda mba kuma 12. Ambuya vakaramba kudya sadza vakati handingadyi sadza ribikwa nemukwasha iye akaroora kumba kwangu. Zvikanzi zvandiri kunzwa izvi ndinobva ndavatsanangura kuti ndozviri kuitika zvechokwadi zvamatoona amai. Havana kuzogara vakatanga kurwara vakaita BP nestress ndobva yakwira. Zvekuti musi wavo wakafa vakatotaura kuti mukandiona ndafa uya Edithu naJoelini ndovaita kuti ndife. Vakatobva vafa ambuya vedu taenda kunhamo kwacho. Madzimai edu tangobva kuiga amai vakafurirwa nevakuru vekuchechi kuti vatize. Takaona vakutakura mazambia nembatya dzavo. Vandatotaura natsano nebaba munini wangu anonzi Nomo Zinyama. Ndikati baba munini vanhu havada kutiza. Saka vangu vakatokwira motikari yeZoo amene ndiye kuZoo kunoshanda mai Zinyama. Nemurume wachona ndiye aidriver motikari musoro vakatiza. Vakagona kubuda namai nini chete wangu mudzimai takabva tataura natsano ndobva wamubata haana kuzokwanisa kupinda motikari. Mai nini yakanoperera polisi
vakupolisi mainini vakanosaina kuti handichadi murume handisiri mwana wekwandakazvarwa. Vangu vadzimai nekuti vakabata takapinda matare anokwana 4 kumusha kwavo achinyengetedzwa kuti anzwisise kuti chechi haigone kuparadzanisai. Akanzi ivo zvatakutonga panapa ndezvekuti ivo chienda unonobuda kuchechi kwako ugare mushe nemurume wako. Tikakumbirwa kunzi asareko for 1 month. Ava vachida kuti mbatya dzamai dzigadziswe ndiye musikana mukuru mimba yavo. Atezera vangu vanga nemadzimai 3 kune vana 31. 2 ava chete ndo vaita life isina kufanana nevamwe isi. Saka akaramba asarako abvuma. Takamutorera foni tikati akakontakta nevanhu vespiritual movement achachinja mind. Patatora foni tikati anatsanobatsira ine foni. Akaramba ine foni akafonerwa anochinja mind. Bozi mwe wachina nditi matona kuti atiza. Atina kuziva kuti paabvuma kusara apa angatone imwe plan. Akatiza kumusha ikoko. Indisho yakubhazi kuti takwira mubhazi inini nababa munini. Tisati tasvika nomaronda takatofonerwa naNatsano kuti mukadzi wenyu atiza. Atiza, muri ati atiza kumusha ikoko muripo zvanzi atiza. Akazosvika mumba 10:30. Handa kumubvunza. Zvandikutaura sona nhasi kana magariro atakaita ndakaona kuti vanovavarira kuti madzimai edu tikashatisana nawo ndikangotora matanho enini kana kuti unogona kushatirwa kusvika pakumurowa kana wavhiringe unogona kuvhiringe even uri mukristu hasha dzinosumuka. Saka ndangozviti kubva nhasi ini ndikidza ndingonyarara handitotauri. Anoita zvakawanda kumba zvekuti handitotauri. Ndingonyarara ndichingosiya zvakadaro. Vanhu vepamaraini pangu vanotonditi mudhare wakadyiswa. Sei uchidaro so? Ndikati aiwa hamusi kuziva zviri kuitika ndiri kuziva zviri kuitika. Ndo magariro atakaita mba mwana uyu nanhasi handitozivi kuti aripi. Ndo zvikundishamisa izvi kuti mukatarira apa handiti ndikutaura zvemudzimai yangu nemunin'ina wacho, but information handinayo semunhu agara umo muchechi imomo kwenguva yakareba. Vakadzi ava vanotopfuura 13 vari kuita same things. Varume vachona vese ndo vakadzingwa. Vakawanda mazita atingataura but vatu vakatowanda varume vese vane same treatment. Mambozwa anonzi Machado achitaura the same thing. Ndizvozvo ndo maitirawo. Akatopinzwa futi makoti akatoitawo mapisod. Vakatovavarira da mupinza mujeri but vakamutadza futi. Saka ndo ameno chii chavanopuwa kuchechi ikoko. Neimwe nzira rekedzai titi pane zvinoitika. Bozi mazuva ano kune satanism. Ndokumbobvunza. Mambotaura imi handisi kana ndazvibata zvakanaka. Mambotaura mukati pamakabva kuviga wangu wambori reverend. Ndopakabva patiza vanhu. Saka tingati vanhu ava zvinhu zvanga zvagara zviri muplani, zvinhu zvanga zvagara zviri kutoitwa here before reverend vatoshaika. Kana tiri kuti pakabva kunhamu ndo pakabva watotiza. Saka mukuona ukwenyu mungati chii chakanyatsoitika? Right, reverend vedu vafa. Inini ndandiri umwe wevanhu nekuti ndikidza nditi neimwe nzira tandiri vamwe vanhu vanga vari very close nareverend wedu. Reverend ava vachingofa vachinovigwa, musi wakanovigwa ini ndakatokumbira kusara pachechi maka ndofunga mapaona pane maproperties akawanda. Taingotyira kuti vanhu vakaenda kunhamo panosara pachibiwa vandakumbira kusara ini. Handakutenda kufuneral yacho. Saka ndasara ndakaapproachwa nemukomana anonzi Ngoni Zinyama. Naiye Philip Zinyama. Nemunin'ina wacho namunopa Zinyama. Vakasvika Ngoni akasvika ndibata bendekete. Akanditi Ferume baba wako zvawafa meni tuchaita sei. Saka zvakasati ndichitemesa musoro kuti kana achiti baba wangu zvavafa ari kureva Reverend Nyika. Iye kureva kuti kana achipinda muchechi anga ari mwana wafuti waReverend Nyika. But akanditi baba wako zvawafa uchaita sei. Saka ndakava nemubvunzo kuti chii chichaitika. Next thing tangobva kunoviga Reverend vavigwa vanhu vauya takutanga kufamba takaona pakutanga kuchinja zvinhu. Pakutanga kupuhwa mutemo nezvinhu zvakutaurwa nababa wacho naye anonzi Lakumo Zinyama wandiri kuti iye zvinezvi akasungwa atori kuremand nekuda kwenyaya zviri kuitika. Kune vana vadiki futi ma5 years zvidaro so vanotorwa vachinogara imba iri kugara vasikana pa17 nyanyadzi. Vakomana vari kugara kuna Festuku. Vana ivava vabereki vachona havachatotauri nevana ivavo. Saka zvanachida kurevera ndezvekuti zveshuwa zvinhu zvakatanga kuchinja Reverend wafa. Pakatanga kuchinja zvinhu. Right, regedza nditi taane nguva tichitoongorora nyaya yamadzibaba Ishmael. Tichida kuona nyaya dzachina tichizoona mapepa media. Zvakafanana 1 on 1. Zvese zviri kuitwa namadzibaba Ishmael zvaakaita nezviri kuitwa nespiritual movement especially anonzi Laku nemwana wake anonzi Philip zvakafanana.
nemukadzi wachina anonzi Tabitha. Vanhu ava mavari mune ruvengo navanhu. Havatodi vanhu. Difference yavainana Reverend Nyika. Reverend Nyika vaida vanhu zvekuti chero ukatadza sei Reverend Nyika vaikudzora kuti muwirirane chiti ugadzirisane naMwari. But ava vanopesanisa vanhu. Namadzibaba eIsmaeri vakafanana. Kuti upenyu hwenyu hudzorerwe kwawanga huri here nemhuri dzenyu oro muda kuti utungamirwe chechi huite sei hudzoserwe right. Nyaya yachona zvese zviri tu zvamataura. Kutaura chokwadi chechi ikasiyiwa iripo, damage yairi kuita musociety muno marondera munomu haichatodiwi nevanhu. Vapana vachona vanofamba vachiparidza vachituka vanhu. Vapana vachona vakasangana nesusu vanenge vachiti madhimoni masatanisi vachitituka. Ini ndinotombosvika menguva yandinoteerwa navapana ndosvika ma30 vachindituka kubva kuno kucherema tinoyatinamatira pamba panapa vachindituka vozonodzingwa market nevanhu vemarket. Saka inini kwandiri ndoti chechi haisi kuita chinamato, yaita fanika icult, haitofanira kunge itoripo. Chechipiri chekuti leadership baba uyo anonzi Lakumozinyama akagadza mwana wake akanyeba kuti ndakasiya ndataurwa naanyika izvozvo. Dai chakange chiri chokwadi kuti anyika vakasiyawo mutaurire, anyika havaizotendera kuti mudzimai wavo adzingwe muchechi kana vana vavo vadzingwe muchechi. Chakatishamisira ndechekuti angogadza mwana wake, munhu umwe wevanhu akatanga kudzinga ndimbuya nyika varidzi vechechi wafaunda akadzingwa zvinonyatsende vakamutuka zvekuti ameno hatizivi kuti vaida kuti varipendwe. Hanzi vakatovatuka zvinonyadzisa chaizvo. Ndobva vana vachona tantine vana vachona tantinawo muchechi vakatanga kudzingwa vaona vamwe vakabuda vega vaona kuti muchagarikiki. Saka neimwe nzira akatanga achiti hanzi ndakanzi naMwari naReverend Nyika vakanditi ndizoita look after mbuya nyika. But pasati patombopera mwedzi imba yakanga yasiya yatengwa naReverend Nyika yati kutaurike kuna festival vakangoigara 21 days ndobva wadzingwa. Ezvino tikutoshamiswa kuti iye ndiye ari kugara ikoko. Makiyi achona atori nakingdom mwana wacho. Baba musati maenda mambotaura kuti manga muri SG ku-Assemblies of God. Ndozvangarisitari chechi mambotaura mamuri SG. Saka panga paine here pakanyorwa tingati constitution yaitaura kuti mukuru kana achinge afa ndiani achange achizotora kubva pavanhu. Right. Assemblies of God ine constitution yayo. Constitution yeAssemblies of God tingaiti iri national yakafanana kwese. Constitution yeAssemblies of God Assemblies of God ine vafundisi vayo. Vafundisi ava kana umwe achinge afa kunotobva umwe mufundisi anounzwa naAssemblies of God. Izvi zvekugadzana zvavari kuita izvi handizvo zviripo. Reverend Nyika ava pavakauya maAssemblies of God vachipinda vamufundisi vari mutungamiri vachibva kuBulawayo, vasati vapinda ufundisi Reverend Bengo founder waAssemblies of God akabva South Africa, Mwari akanga ataura naye ari ikoko kuti ndakuda kukutora asi ndine munhu wandadana kuti azotora nzvimbo yako iyi, uchamuona achakutsvaga achakuona. Iwo Reverend Nyika kuno kuvanziwo go and work under that man. Munhu wawakaratidzwa anga Reverend Bengo agari pamusoro pegore ranga rakanyorwa Assemblies of God. Saka pavakazosangana varume wako Highfields, Reverend Bengo vatsanangurirwa naReverend Nyika kuti ndakadanwa so ndakanzi ndizoya ndiri pasi pako. Vanga vasingazivani. Reverend Bengo akasumuka nesimba vakati, yes, the man I've been waiting for. Lord, you can now take me home. Kubva ipapa Reverend Bengo havana kuzogara futi vakabva wafa. Anyika ndobva wasara aripo. Saka varipo anyika pavakafa dai kuri kuti vakataura vaizotaura pajekerera kuti inini Mwari akunditora bozi kana rufu rwavo vaitotaura kuti ndifunge ndichagara nemi. Batisisai mashoko andikuparidzirai. Batisisai zvandikuparidzirai. Tichifungofunga kuti vari kungotaurawo semunhu arwara. But hatina kuziva kuti vaitorevesa kuti vari kutoenda. Dai chanchiri chokwadi baba Nyika kana dai vakatadza kutaurira isusu vaitaurira vafundisi vavakanga vainawo kuti ndakuenda vafundisi bozi vaita mameeting nevafundisi vavo. Kana ndaenda munhu achasara achitora ndeuyu muzoteerera muzofamba naye zvakanaka. Kana kuti vaitaurira amai Nyika mbuya Nyika vari kutaura kuti amai Mwari akunditora bozi zvimwe zvezvinhu Mwari aitotaura navo amai futi pamusoro pababa. Saka maproperty akutorwa ndeAssemblies of God yekuno chete kumarondere kana kuti zvikuafekta mamwe maAssemblies of God. Right. Zvakaita Reverend Bengo naReverend Nyika pakushanda pavo kwavakaita
Bozi Reverend Bengu na Reverend Nyika vanoti kudana kwataita kwakafanana. Changosiyana nchekuti uri kuZimbabwe ndiri kuSouth Africa. But iwewe shanda uri yavaiti sort of an independent reverend wekuti hauna boundary yekuti unoshanda marondera chete. Vamwe vanotozikanwa nzi ndiwe kumashist ndiwe kupi, but Reverend Nyika vakanzi iwe wadanwa seni uri maapostora une freedom yekuenda paunoda nekuita zvaunoda. Saka Reverend Nyika vakaparidza nzvimbo dzakawanda, Rusape, Macheke, Mutare, Marondera, Hwedza, Chokodza, kupi vakaparidza kwakawanda. Dzimwe nzvimbo dzachina vakatovaka machechi, like vachokodza vakavaka chechi, pamasomera pavakavaka chechi, Marondera kuno kune chechi, kuCheritombo kune chechi. Ndedza Reverend Nyika dzakava andasimuzi kuti dzimwe dzitori muzita raReverend Nyika pachawo, like yekuCheritombo itori muzita raReverend Nyika. Dzimwe idzi dzanziri muzita rawo, but vakazozisarenda kuasimuzi kuti pakavhurwa chechi. Payakavhurwa vakadainza Reverend Bengu kuti imi ndimuno yamovhura chechi. Yavhurwa ndopavakaita handover kuna Reverend Bengu kuti ano Reverend Bengu ndakavaka chechi. Handina kuchibatsirwa naasimuzi kuti pane zvizhinji Mwari akandibatsirawo, but ndakuita handover bhozi ndazvisa pasi penyu. Reverend Bengu vakati Nyika hakuna munhu anoti anotanga basa rake urisandira kune mumwe munhu. In the same spirit ndakudzoserawo makiyi echechi in trust kuti Nyika uchachengetedza chechi iri clean, ichiparidza vhangeri rerudo nevhangeri reruponeso. Ndozvakaitika. Ndandichiri secretary time yacho. Saka chechi iri kuCheritombo ichiri Assemblies of God kana kuti yava itori nemakakatano atoripo. Spiritual movement iri kutotishamisei anonzi Lakumosi Nyama ari kuti chechi ndeyake, but iri muzita raReverend Nyika. Ari kutoti chechi ndeyake izvo itori kuMatare, haisati yapera nyaya yachino kuMatare. Chakuitikawo ndechekuti chakutishamisawo panyaya yedu iyoyi, pane macases ari kuitika akawanda ekuti vanhu vespiritual movement vakamangara kuti kana tomboti aferume vandivhiringa so kumapurisa, mapurisa anomhanya kunotisunga isusu kana kumhanya kutivhiringidza isusu, vototakurwa nemotikari dzespiritual movement idzo. But isusu hatisi kumangara bhozi mufundisi wedu haana kutidzidzisa kuenda Matare kana kumangarira vanhu. Tinotenda kuti vanhu vanongogadzirisana murudo nekuregererana, but havanotimangarira. Saka chakutishamisa ndechekuti hamene zviyi zvinoitikawo kumapurisa. Inini ndadzokererazve pano ndina sisi wangu anonzi Edith Mutanguro, mai Ferume vakaroorwa naJames Ferume naJoylini Mutanguro vakaroorwa naNomo Zinyama. James Ferume na Nomo vakadzingwa muchechi, asi Edith naJoylini vatorimo muchechi umu. Varume vakatodzingwa. Kumba uko murume anobika ega, mukadzi achibika ega. Hakuna upenyu hupi kurambanise vanhu. Saka upenyu Mwari havadi divorce. Ndikuona vachitokurudzira kuti garisanai murume nemukadzi, atidi Mwari havadi divorce, but iwo ndo vari kutorambanise vanhu. Saka umwari hupi huri muchechi umu? Satanism yatinetsa ichi. Hazvisi kuita. Saka iyezvizvi Joylini vakauya kumushoko and vakaramba vakauya kucrusade kwaMutare, vakanzi namai vari kwaMutare munatiview, uyai mundione vasikana Joylini naEdith, mai Ferume namai Zinyama, uyai mundione. Vakati tichaona. Vakazofona zvezvikanzi kana muchita dai mimi uyai mutauri tikuonei, kwete isusu kutoramba mai kudaro izvo nenyaya yechechi iyoyi. Motori ndi chechi kumai mai vakadzika kumusha vaine chigumbu vakatofa last year February vakatofa. Vafa kudaro vakangouya vachizhamba hanzvadzi dzikataura kuti usachema pane vauraye mai, vakauraye mai pano apa. Vapedza kudai mavangofushirwa hama nasekuru, hanzvadzi dzamai, hanzvadzi dzedu dzakaunganidzana nehanzvadzi dzamai, ukanzi makauraya tete wedu vana imimi sei makarambe kuona mai vafa neshungu. Ndobva vatonzi vakutongeswa vakumbobvuma kuti takauraya mai Edith naJoylini iwawo. Saka Joylini ndobva vatotiza naZinyama laki naTebitha vanga vari nemotikari vakatomira kurodhi, ndobva vatoburitswa, ndobva vatotiza nemotikari nevana vangu vakabva kaigara kuMarange uko nemotikari yeZoi, ndobva vatobuda kwatotiza. Hanzvadzi ndokufona zvikanzi iwe laki siye vana Joylini ari pamuribva vamusiya zvikandi hatisiko ondoenda. Hanzvadzi ndobva ratera nemotikari bhozi kwedu vane motikari vofuta, ndobva vaterana kusvika vasvike kugarikai kwaJoylini uko kwaJoylini.
ndobva vaendesa nekumakoti ndobva vaendayo vatoiende kunhikira vakasvika muine kamwana mai vacho vanga varimo joelina anga varimo muine kamwana kana kandobva karamba kuvhura dhoo vahanzadzwa kuramba dziri kurara dziri padhoo dziri panzira vakazoende panext door zvikanzi atiribvunzwa mai panapa zvikanzi vakaenda kunhamo zvikanzi kunhamo tatobva tavateera zvikanzi aiwa mune kamwana itai tiri kude huku ndobva vatoudzwa nemanext door kuti tiri kude huku vhure dhoo kangotaura nepahwindo kamwana blessed ndobva kavhure dhoo ndobva akarohwa nehanza dzangu nanasekuru akarohwa mbama wakaita sei zvikanzi kraibet aripi zvikanzi ari kutakshop ndobva ateera kraibet vakatoona kuti ndianasekuru motikari yanasekuri ndobva afonerwa kunzi kraibet uri kupi uye kuno tiri kuda ndobva vasvika wabva vanti mai vako vari kupi zvikanzi vari kukoti zvikanzi handei detsi fonerwa ndobva zvikanzi uyai kupolisi ndokweta kuenda ndobva vaende kupolisi joilini ndopakati joilini ndopakataura kuti inini handi sitori mwana wako amutangu robin akatorambe hama akatotiramba isati sitori nao kama naye chero akafa imo vanouigana kana akatorambira imomo vanouigana imomo neokazinyama akatoti murume handichatodi ndiri kuramba ndiri single saka titaona ichichi rudzi iyoyo handichadi murume pande kuramba ndiri single kuti asi ndozokwazinyama saka upenyu hupi hatizivi kuti chii chiri kuitwa muchechi imomo endikurambe mhuri family tatambudzika nechechiyo vanhu ngavadzingwe mungabviswe tashupika tatambura kuti toita sei ngavabviswa vana vadu tiri kuvada isusu handingatakuri 9 months dzekuti iwo wachichengetwa manje ine handitoti ndichengetwe nemwana wangu because haasi kupiwe tumari apiwe $90 pamunandi paari apo tinaye aendi kuchikoro angafanira atoone degree but haasi kutoenda anoitei ari kutombunyikidzwa saka tiri kukumbira kuti tidzikinure vana vedu ngatiburitswe ngavakubude varimo muchechu chitipewo maclosing remarks ine handisi kuita munamato hapaitike munamato nokuti vanhu vakabatikana kasi tangotenda nekuuya kwamadii kwamaita ende tiri kutenda chimwe nechimwe chine muparidzi 3 akati chimwe nechimwe chine nguva yacho apa takuti mapfupa anyika akumuka takungokumbirawo nguva inoti chechi ichidzokera mumaoko yekwanyika hatigona kuti tiivhare kasi togona kuti vari imomo ngavabude vatange zvavo ndozvinhu zvatiri kukumbira tiri kungotenda kuti maita basa mauya vanhu vari mumu wabudiswe imo muchechi umu chechi hatisi kuti ngaivharwa kasi tiri kuta kuti vanhu vekwanyika vadzokere muchechi sekudzingwa kwakaita anamai marangi kwakatirwadza vachitukwa pakati pamene pavanotaurirapo nzi kukumbira ruregerero vachitukwa pakati pane bhoho apo kasi izvozvizvi nekuya kwamaita tauda kuti muchiendesa shoko mberi izvi zvanga zvida bhozhongori futi aripo apanapa achitibatsira zvimwe zvose achiona iyi chechi ngaichibvayo nezita ratenzi chiti ameni